Live Mono Mukundu, celebrating 50 years of life and 32 years of making music. Tambu panatausa neotine group redu Peace and Love You. Gweru muri train is tichida Star Bright mission Star Bright. Train imngasikendo Star Bright. Mind of. Ungenda kublawa ino. Wena kublawa. Ne marasta. Rough Mix Club nala wetsa. Exactly. Rough Mix Club. Takatosangana mutrain, tikatotaura tese tikatombojema mabox guitar tese mutrain. Okay. Ndo pandakazosara ndine zita kuti munhu. Ndibvarazokuona kwa Simon. Ndipeta miri. Ya kwa Simon inde ndakamboridza tatiri group redu ranachiudze Peace and Love Crew. Ndokatairidza then ini ndaifarira zvisungura izvi fanaona kuti akaiza ndobva ndaenda kuchachacha yairidza kumukobha Gweru mukobha ndopandakaenda kati akaiza ndoda kuti ndikanoona mufeso wangu wainzi Peter Machandeso but iye akafanana newe manje zvese saka chitokuona ndichitoona iye bcause mamakafanana zvokuti ndati mudara chichidzidzise gitari anozvatengotengeswa skadi kutenga skadi vanaudhara vaitengesa ndombe munhu atakanzisa makodzi kuti waiti kana uchida ainzi ambuji ini ndairidza aikona kutenga Madison ndairidza makodzi ona saka ndaida kudzidzira sunguro safese ndakatanga kudi ndidzidzisa chitenga ndatangambotenga do ndakambotenga ndatenga svika ndabata mazvanga ampana da kutopinda nemustudio zvaita izvi but kubva tonokudza vamwe wacho kumazikazi pasungu yangu yakanoda kumbopinda nemufana ndiangari band leader angasiri band leader because band leader angazi David Some pano angari drama but ndiangari yangabuda kaweni Misho Jamba angabuda ndobva ndariyesa navo ndangoriyesa nangoita mazuva akawanda nzatakuenda kugrama tapinda mutrain kwakuchine train tanorekoda chichi pasaturday tarekoda chichiikuenda netsoka tsoka ndapedza kuridza gitari ndakatopiwa $2 $2 nabotwero $2 nefishi adzampana ndaifunga kuti uchapodza gitari uchi atonipa ndabomdarachi adzokera chichi songi yabuda chichi songi yatonetsa yatomboita itarira saka manje vana Alan Samuel Chimbete ndifunga vakaridza kuAscot Stadium saka vakatombouya kuGweru matairidza mainzi muVibrations Club ndiyakazondiudza mai kuti ndakatomboya muVibrations mamairidza ndakavaona pavakawesva chitonzi ndaitotsvaka iwewe naAlan taitokutsvaka Vibration chichitoridza hanzi pandakaona muchiridza ndikangoti hapa asi yakaridza hapa vandisiya chi ndobva atobachi saka ini ndobva ndagara mandasara ndobva kwaiva komano webarura wainditsvaga futi pakafanana nademo ana Shepherd Hakim nemudaranzi Kidson Madzorera aiye anambononoka manje vauya kanzi amazi mupana vanitumira mari papost office kanzi auya kuno kuizvezvi right ndakuenda kwakuya manje wazidini mpenda ngari pamwe vangu idendera manje munhu ainipa influence ka George Ferro ndiye aindoti ampana Simon size dzakwe zinto dzanotoda kuridza nadzo ndi touch yako iwe inofanira ndaiko reason ngeri kuti Simon ade kuridza
hachaziya because Jones ndiye akawa Simon hapana zvokuridza izvi I think vanoridza nedendera dzibhochi saka ndakanzi nebarura uya chichineka vandati hai ndiyo advantage yangu ndobva ndaenda ndikaona vamana vakanimirira parailways svika ndaturwa ndaenda chitungi ndatojema nebarura ndaitochinjana na Innocent Mjini taichinjana na Innocent Mjini Innocent Mjini ndo pakazobva akaita group rake chichi paenda ndobva ndasara ndiripo naNoel Nyazanda ari kwamacheso ndiairidza lead saka muna 98 gore rakunopera paya ndopakauya Simon Chimbetu vakaridza kurusununguko before satauya munhu akatanga kundiona ndiSilas chakanoka dramanzi ayo basa kwedu kuchi unenge uri kudiwa basa kwedu kata chazvinobudere handazombomuteerera stereki ndobva ndazoona Thompson ari UK ndiyakazoti shamari iwe ndiri kutoenda neurisa ndagani ati saka pakabva vaita shoko rusununguko chitungisa ndobva ndaenda rusununguko chichiya ndapinda paya ndaona bendi ndakabva nakirwa nesituation inoziva tamboizidzi kutosparwa tikona rimwe gita takatogara rina munhu uri pasi apa tamboizidzi kazina varidza Alan ndobva uya vandionza bo iwe uri bo here chichichi ndikati bo nza unofanira kuya uriesa uri Tuesday kati abo ndobva Thompson ndiye akazonditora Tuesday ndobva enda neni Glenora kwairiesa ndasvika kwekuya ndasvika ndikatogomira ndikapinda mupractice room nditanga kujema andipa gitari dzangoridza sososo ridzai kati chimboridza yawakaridza chivaridzira nzi chimboridza dzedu dzaunoziva amboridzawo zvandaikwanisa ipapo saka patisina nguva ndopangosvika mukuru saka ndangosvika mukuru kati arika ndichibuda akapanze achiita practice maiza aramba wakagara ipapo saka mamawana kupiwa nza Shepard anga asipo Shepard anenge angambomira graphic kanzi mawana Shepard munyowani here Shepard airidza lead na left airidza lead kanzi hapo hata wana Shepard munyowani ari kuita sei saka mwana wadaira mufati yakadai kanzi amazi anenge ari kuziva zvari kuita mufana kanzi okay ngaaramba ari pagitari fana vangotanga kuita kuimba masongs manyowani tina I think panorama chapter 1 ndia yakatanga kutoriesa ipapo ndikatanga kuridza neimwe first cut ya Branch Betu takarekodha ndakarekodha 2 same day I mean same period ndakarekodha 2 because pakabudzwa 2 masongs maalbum first cut ne chapter 1 ndobva ndakauya ipapo after rehearsals kanzi mazi pano hafanodzoreka chitungisa Thompson yo indanogara nemufana uchi Myfield ndandiri 20 ndandiri achaziya ndandiri mufana aziya vananzi agara naThompson Myfield tairibo ndobva Mr. Brand anonzi amai mufana mwene unotora ma-CD ugrama kuti ariese masongs edu paindobva bashi akazondivigira ma-CDs mangwana acho ndakauriisa akapiwa ma-CDs ndobva ndakatanga uriisa ndomuwiri wandakaita kudendera raisa kanzi pana ari bhonza rishandei naye inondisipaka mainde kuti a lot of vanhu vazhinji varidza nemabhendi mazhinji vanobva pachigunun'una stereki but ini pandakabva patuku ndakabva zvisina gunun'una because tuku aibhadhara time ataishanda izvozvo
Andi ndanzoti Simon futi anenge aikubata ibhuku futi kwayo. aiwa zvanga zvaka Ndamunzo story yekunzi hanzi pane pawakapiwa mari ukabvunza kuti hanzi ndikugona nani. first pay yangu yauya ndakatobvunza ndakati Alan akandipa pay ndiyaitambiri Alan ndiyanga ari paymaster. bvunza kuti shani ndiyangu tegere ndikushiyana nani ona ndajara kuchibhendi kwandakabva Hakuzi mabhendi mazhinji. mari yacho yakandinetsa kuti iwe mari ndiyangu tiri 1 dzamaizi ndeyako ndati so first pay ndakanotenga wardrobe nemubhedha ka1 first pay wardrobe nemubhedha ini first time unozati pay yandakatakapiwa tuku first day ndakanzi toda kuti uone kuti tinoperforma sei hausikuenda pastage saka ndongori mucrowd zvakuzo varujema so chichichi saka ndati hano zvatopera musemani ndakatofonera nadhibunzi utore pay tati iye handamboridza zvazino kutouya kwawakaita kwaya wakasiya zvinhu zvawaita saka wakatoshanda wandapiwa pay so saka pay pana ndakashamisa kuti ndiyangu yange time iya yakatanga kuya mabhondi anga ari mazidhina mari ndiye munoza ndakasopa mukadzi wangu akashaya zvekuita naizvo takashatisa kuti toite inayo mari bvunza sanombobata mari yakadaro ndakatovhunduka futi ndozvandakaita ipapo nzwa ndakati kuzonajera mabhendi ekuti bhendi leader ndayatora mari yese ari 1 ndiyananga aine motikari ari 1 wazida mari onzi ndinoona maiguru wopana mabhendi onzi ndinoona maiguru anenge ari mukadzi wake ega una maiguru kumba muno mirira padzi nozva mabhinda kudaro unokumbira una golezi vaitosiyirwa nzi moapa umane bhendi wakauya kuzi anenge asingadi zvekunetwa zvoita kudhara saka maipi yangu ndakatenga wardrobe nemubhedha ndati shit saka ndaiona boys ari dzine mafoni ka maselfoni hapana kana vanhu vanga vane maselfoni ndoko akatangira kwavari saka Alan ndichaita foni yangu hai ubiwana maimai following weekend ndatenga foni serious anozondomuyira wandakaita dzakazondivhundutsa pawakaita show kusununguku pandakazoona kandikati vanhu uri kusvika vari kurokudriva mota dzavo asi chii kuitika dzakatondivhundutsa kati pandakati mazi ndikuenda ikokurisa saka mona svika pandiri nhasi svika pakazoshaya mukoma Simon ini pandakaroora chaipo noza takambokuudza mabhebhi aiwanda sometimes saka ndakazotizirwa mai ndobva ndaudza plazo taidziti plazo Simon Chimbetu anzi hapana saka enda nenyatumu anzi hapana kana kamukadzi avayaumba ndo the best ndo zvandinochitoda izvi wakutouyawo wakarongeka kubasa manje tochitoroora mbana zobva nditi hapana uya kujameson pajameson hotel dzozouya kujameson mangwana aribva ndaenda tadziona zatipa mari enda nobvisa tsvakirai kurumbara mukadzi ngaramba ari paderi ndakatodza Alan kati Alan ndapiwa mari nablazo ndinotora bhebhiri Alan airizaka anzi enda uchacha chitonoroora poza ungagari urichi bachura ari panabaya ndikati unodi tsvakirai unobobo musi wekuroora futi poza ini mukadzi akatozoroorwa ndisipo kandaenda tiri pato pakatopiwa mari futi dzakandipa futi mari mukadzi ngaroore fana wangu namukoma wangu ndo wakazoenda mai nemunyaya isi tataenda kuuk to first tour yatakatanga pane nyaya yekubhadhara nekusabhadhara nekosi pane mabhendi obva muno muzimbabwe asingabhadhari and how does it affect munhu kana uri band member morao yako mubhendi kana munhu achidya ari 1 ya izvozvo ndofunga zvinoafecta chete ina vamwe asina mbosangana nazvo ndinounzwa vamwe vachidaro bcause aiwa chakaitika nyekuti ina ndamboshanda nemabhendi akawanda serious handina chacha barura
chachacha ndakashanda naye but ndakashanda nawo mazuva mashoma ndikati nguva shoma because ndandini kwandakatageta ende kwandandakatageta ndokwandakazotouwe vanhu vandingati munhu ndakamboshandira ibarura but kubarura kwacho futika handingati taigona kushaya tese taigona tikawana tese zvazviripo pandinozati yarutare kuti kana pasina mese mukashayika haugurumuni unoona ivi mafirst band arikamboridza navandaitaura kuti taifamba nesokabvokwadza natusoutatoni bcause mari chimimizoti hapana tese band leader band member mese makachena muromo nenzara mozotenga chingwe monyobvurirana moita semodya mofamba netsoka panopa patainokumbira majemu kuna naclub hideout 99 tichirafana futi tozobvako kana 1am tichifamba netsoka takutanga kuenda mupfapose munaiwa nemvura mese kana katori kaadventure kanotonakidza so bcause mese muri kutambwa manje uzoti 1 munhu arikufamba nemota ingeyo manje ndo yakawanda muzimbabwe manje kuti 1 munhu akaifamba nemota wamwese muri kupangwaya imi manje problem yangu ndekuti panguva indozizonge ndikuramba ingodzokeredza something but pani panakamboredza gospel unaumwana wakaomera gospel kotera mavhesi emubhaibheri manje kuti bhaibheri akataura kuti hanzi the just shall live by faith iwo wakurarama nefaith vari kurarama nemari manje saka zvambondirwadzi zvangu but still patakazotanga kushanda natukumaenda atoshamisika kuti ndana tisikaridzvoni yamunzi unodzana tuku karidzana tuku tukandeumushonga tuku akazode vaitoda kupenda zita rake bhedi pandakashamisika chisvika kuso kuzvatori munhu atori bhoo izvi zvinowanika ndakazviona inini ndakatozoshamisa even pakazoshaya simon patakatanga kutoshanda I think patarisana nasulemani handamboona problem yekuti zvinhu zvaingofamba memberudzi ka saka like mudhara like son like father saka zvinhu zvaingoflowa zvebo tikashaya was like semazwana tikashaya tese tashaya sometimes unozva atombonifonera chahanda akabroka ibo mari chichi iye sulu kana ndinaendomba because kana tashaya tashaya tese munhu anotomboshaya but kana iripo tese tete andizvinongoda life kuti kana pasina hapana kana iripo ndikuti munhu one day anonzi ndosaka uchiona nanhasi ndiripo because handina problem plus ndine one of the bands nemamembers agara still like mova toya nemakore mova takatangomona tichivafana tisatotanga kuridze ndomadhara izvi zvinoaffecta combination because maband mazhinji havadzosessions combination because ina believe kuti combination iri spiritual kana manatsojaira anozoya mane combination iri tight even mari yesaus munengoitwo zvinyu kuti mungobatanidza masongs but pamwe pacho kungotarisana so iwo kana show kuridza iye asipo apa unoziva kuti ndotomboremera unoti pane zvinhu zvisiri ndi ndakashoterwa because ndajaira combination panongoda combination anyway ndaratangosasisa but iri bona ndatombona 50 saka wakura ndisati unzi mukoma mono manena unzi mugara mono because 50 hakuna mukoma ne 50 ndara aiyos wakumana unzi azokomana magitara umbana mukomana ne 50 akomana magitara yapana iwe ne 50 unzi mukomana so from now unafana nchade unamfana nonditi mukoma mono kuti pa 51 ayo pa 50 from 50 down mudara mono andisiri mukoma mono omana so mudaramono right yaivo mudaramono ndoda kuita sewe tengesa ndingana kavhitso zvako kebirthday present right ndi mudaramono Monolio Studio, the harmony of quality and professionalism.